notenda muri yeZimbabwe tapindira kamuchirongwa Boshongora segment part 1 baba Isabel tsudzura itinzwe icho kwade muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza ndokutsudzura tiri kuitika matima nawo senyika ino ndinozira chinenge makachibata muri yeZimbabwe ndinofamba nekufamba nekutsudzura ndichitizo hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti nasi china chinotapira fezemetless makabatireko Zimbabwe icho kwadi muri yeZimbabwe riganda pina ndiri mukati mekufamba kupfapfadza nekutsudzura tiri kuitika matima nawo senyika ino ndiri kushevedzera muri yeZimbabwe tichishevedzera mungave muri mukombe mukati menzvimbo yamuri kufamba kuenda mungave muri mubhazi mungave mundege kana muchikepe mungave mumunda kwamuri kusevenza pose pamuri kukhanda mungave parhitio muvhenda kana kuti uri pabasa rako remuofisi pose pakabata chibuti babu ndiri kukumbira muri yeZimbabwe simudza musoro ugocheuka kwese utarise kumberi nekumashure mativi mana enyika kana unewo uri kuona pedyo kunyangwe ari kure munyorere tsamba kana kumufonera kana ari pedyo newe muridzire muridzo wobva mushevedzera kuti izvo manga muchizviziva here kuti National FM ndiyo nhepfenyuro inoteererwa nedzimwe nhepfenyuro the whole nation on one station paka chipinge sekuchipinge chiri kuti tani papa yes ndisati nana kuchipinge zivai kuti nyaya yekwarusape yemurandakadzi akaita mimba akaibvisa murume asati akuziva kuti mukadzi ari pamiri murume akazofa mukadzi ari kunetswa nemurume achidzoka achiti ndoda kuita bonde nemi chikonzero ndoda kuita mwana newe asi iye akafa iri kuenderera mberi yaparutano rwepamusorosoro vakaudzwa shokuru kuti endai kuhama dzangu munovaudza kuti makandiurayira mwana nechikomba chake apa chikomba murume wemunhu mufindi ari kutaura baba Isabel hanzi kudini kochi kuchipenge icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura tiri kuitika matima nawo senyika ino rega ndibva ngopindira muri yeZimbabwe mukati menzvimbo yandiroshedzera vari chipinge vakadzi vaviri vari vakadzi vevanhu vakasungwa nemapurisa mushure mekurovana vakakuwadzana iri nyaya yekuti vari vakadzi vevanhu veidaro vairwirawo zvakare murume wemunhu tindimurani baba Isabel icho kwadi muri yeZimbabwe rega ndikuziviseni nyaya ndiri kutaura pano nyaya ndiri kutaura yemuri yeZimbabwe ndiye kuchipinge zvakaitika ndezvekuti mune imwe nzvimbo ine vadzimai vaviri vanakadzimai ndiri kutaura vese vane vana vatatu umwe ane vana vatatu umwe ane vana vatatu vakadzi vandiri kutaura vamhuri yeZimbabwe vese vanoenda kumakereke akasiyana asi vese varume vavo hapana enda kumakereke chikonzero vane zvavanoitawo zvavanobhilivha kuti zvatiri kuita izvo ndo kunamata kwedu asi madzimai ndo vanoenda kunofugama dzimai pane 1 akati ndiri kukumbirawo maIsabel kuna maipati timbotaurawo tiri apo ndokubva vaenda zvakaitika ndezvekuti vanhu vakazongoona yave hererere bata murifu bata mupfupi hembe dzichisunga mudenga vamwe vachidonha pasi vashandi vebodhira vachidonha pasi zviri kuitika papa vanhu vakamira pane vamwe vanoshevedzera kuti aiwazve hamungosviki muchibata regai mutange maona chii chamboita kuti varwisana ndiri kukumbirawo mhuri yeZimbabwe vagari vekuchipinge zvamakamboitawo zuva iri munokuwadzisa vanhu zuva iri mukoba KB madzimai akaregerwa akarovana kwa 26 minutes pasina munhu abata varovana kudaro pane 1 akazokwanisa kutora chibhakera ndokuisa dombo mukati ndokubva akanda chibhakera chine dombo mukati achinorova pamuromo zvakaita kuti mumwe mukadzi abve zino Daniel Oshiwiri Bindifo vakachiwemba community asha zvadaro mhuri yeZimbabwe mukadzi akarohwa uyu akazosvika ndokunohaka mukadzi uyu ndokubva aruma nzeve zvakaita kuti adodonedza pisi yenzeve yemukadzi uyu kusvika vakadzi vavakuwara vakadzi vava vakasvika pakuzobatwa nemupurisa angasipo pajuti asina kupfeka uniform but achizikana nemupurisa wenzvimbo ndokubata madzimai ndokumagarisa pasi akati no munofanira kuti muite sevatungwa imi nyaya yenyu mukatobva panapa haiperi because maroverero amuri kuita anoratidza kuti pane chakasimba chiri pakati penyu madzimai ari mukati bekubvunzwa mukoba KB hapana chavakataura chimwe chete kusvika vaendeswa kukamba vari vasungwa ndokubva vaendeswa kukamba kwekwe vaendeswa kukamba vachibva vanzi izvo hatina zvakaona zvatinogona kunyorera nyimba rapa but masvika kunoku mumwe nimwe ngavhure dhoketi rake ndobva vhurisa mapepa ekurohwa kuchibva kwanzi izvo hamusi kukwanisa here kuti muwane nguva yekuti muende murumu iyo mumbonotaura chikonzero muri vanhu vakuru vanhu vane misha vanhu vane mhuri nokuti mukaenda kudzikoti mapara mhosva munofanira kunge muine mutongo wamunopiwa hamuna here kumwe kutaura kwamunoda
ndo pakataura 1 achishedzera kuti munhu angauya achindibvunza makuwa ekuti ndirodanana nemurume iye murume uchasiri wake iye aine murume wake. Nguva yakataurika nyaya iyi mashoko anga atumirwa kune hama dzevanhu ava kuti muri kuzviziva here kuti madhamu wenyu vakuwara, vamuri kuzviziva here kuti mwana wenyu wakuwara. Vanhu vandiri kutaura ava vatotorwa nemapurisa vaendiswa kukamba. Hama dzinoteka kumhanya dzichitevera ikoko kuti 1 munhu akuwara, 2 aenda kupolisi, kana kuri kupolisi pamwe kunodiwa faini, kana kuchipatara anoda kurapwa. Apa ndana mai vabereki nehama vanomhanya kuita ukandahanda vachienda ikoko kuti unoona kuti hama yavakamira sei. Endi vamwe kana musida kurongeka munogona kutanga kutotonga muri murodhi veuku neveuku mukatanga kutorwisana kuti muri ikoko muchiti vonyu ndiyari rongo asi musati masvika kunzvimbo. Vasvika ikoko mukoma KB nyaya dzakazobuda dzakutaurika kuti izvo madzimai ava vairoverana umwe murume anove mudhumeni ari mukati menzvimbo iyi. Vese varume ava vari vanhu vanodanana. Varume vevakadzi ava vese vakasvika ndokubva vamira ipapo, asi pana vamwene 1 vakakwanisa kumuroora kuti izvo mashoko ari kutaurwa murungu muroora ndinorwadziwa nekukuwara kwako. Kukuwadzwa kwacho kunyangokanganisa but wakuwadzwa zvinondirwadza chikonzero uri vamai vavazukuru vamu. Asi nyaya ndoda kubvunza ndeyekuti yekurapwa iyi unofanira kurapwa, akukuwadza unofanira kukurapisa. Asi mashoko ari kutaurwa aya unero kuziva here kana rekuramba kana rekubvuma. Nditendere kudavira mwanangu. Zvikanzi kudini nemuroora? Zvikanzi nemuroora manyepo. Right, murume wemukadzi umwe wacho asina vamwene vari apa achibva kumudzimai wake akabva adavirwa zvikanzizvo iwewe newewo wanga uchindidzorererawo kundidzorera kwanga uchiita wanga uchindidzorerawo murume munhu. Zvikanzi nemurume akasvika maifanira kuti mumuvharirwa but ndiri kukumirawo foni yako mudzimai wangu, ndiri kumira foni yako. Mukadzi akaramba nefoni kumurume wake. Mapurisa vakashevedzera kuti ikodzero yake. Ndimi zvichokwadi murume zvikanzi ndini murume zvikanzi kuramba nefoni haisi mhosva. Yes, ikodzero yake. Zvikanzi alright. Sisi vemukadzi iye ndo vakazouya vachiti mainini wangu makaroorwa, ini ndiri sisi wenyu, hama yenyu, ndiri kukumbira foni yenyu. Ndobva vaunza foni. Amwene vaive kumubvunzawo muroora wavo vakati muroora ndipo foni yako. Paka paita munhu angaita mwinyi panze anove mainini vemurume ari kufungidzira kuti ndiye ari kutamba nevakadzi vasvika kurovana anove mudhumeni. Ndiye akakaudza vanhu panze zvikanzi imi vanhu vanodana nababa mukuru baba mukuru wangu ndiye ari kurwirwa nevanhu ava. Anditi muri kuzviziva here kuti izvo isisa vako ndonyaya yevakadzi ava. Saka ivo vakatotanga kutochinyeyana vari kuzvibhorana vachiti muri kuzviziva here kuti mai mudhumeni vakaenda ndini ndingakakodzera. Ndonyaya yanga chibvunzana matakishop. Mai mudhumeni vanga varambwa here vanga vaenda kupi? Mai mudhumeni vakaramwa nokuda kwekuzoitwa namudhumeni achienda kumadzimai aya. Alright. So mai mudhumeni vaenda mashoko akateka kutenderera kuti pa1 vakadzi vaviri ava vekurwisana pane 1 aiti muri kuzviziva here mai mudhumeni akaenda kuenda kwakaita ndimainhengi vakakonzeresa. Mainhengi vaitaurwa vave vachambosangana namainhengi pataundiship. Zvikanzi ndiri kumira timbotaura zvikanzi muri kufamba imi muchiti ini ndindakenisa mai mudhumeni. Zvikanzi ndinambodaro ini. Zvikanzi iwe unondibvunza nenyaya yemurume wemunhu. Kukanzi takadiwa tese zvine basa rechii. Zvikanzi takadiwa tese but wai uchifamba uchiti ndindakaendesa munhu uchitadza kuti takaendesa munhu. Right. Ikaka akaka mudhara wakuka kusvika varovana. So vana vamanje muri yeZimbabwe pakazotariswa mafoni aya akatoonekwa ese aine foni dzamudhomeni maappointment ende zuva nezuro wacho vese vadzimai ari maviri akatoonekwa namudhomeni. So madzimai aya akabva anzi endai munorapwa. Kana marapwa modzoka makabata mapepa enyu kuratidza kuti zviri buda kuti makakuwadzwa zvakafamba sei, then mobva maita sei, mobva madzoka. 1 murume akati andirapise munhu. Uchibva kunorapwa ikoko woenda kumba kwenyu, ndichazotevera kumba kwenyu. Umwe mukadzi akaenda kunorapwa but akadzoka pamba. Musi wadzoka pamba iwowo murume wake akabva atizisa mukadzi ndikuendesa kwamai vake. Haazi kuenda kumba kwamukadzi, ari kuenda kumba kwamai vake. But nyaya iyo yakunesa manje ndeyekuti murume uyu musi wadzoka mukadzi kubva kuchipatara ndo musi watizisa. Vamwe vakubvunza kuti nai mukadzi uyu wamatizisa nhasi uyu matomutsvaga nhasi nenyaya icho nemukadzi uyu mukatomuwana nhasi mukatodiwa nhasi mukatotizisa nhasi kana kuti nemiwo magara muinaye.
Chipinge waye. Kurogerada. Mudhumeni ndo anofamba nemotorbikes vaya. Wachiona kuti varimi vari kurima sei. Okay. All right. Musono president vakalauncha chirongwa chokupa madhumeni motikari. Saka unogona ngova nemotikari futi. Chipinge kuno. Ngati segmenti. Muri kutunzira nevasawira vedu veSwan Valley. Ndichabvunza sekuru mashikira ndimudhumerika. Ndimudhumeri. Zimbabwe machibva kachiri kuchokera kakuchipinge munititani nacho regatinzwe mashoko anotevera. Baba Isabel tisatatora kanhare pane message yauya pano tiri kuitambidzwa isusuka na Natasha Ziko. Ndofunga togona kubatsirana nomutereri uyu akabata chimuti ari kuti iye Kanyemba Bozho na Natasha mamuka sei ndibatsireiwo. Ndakaona mameseji echikomba mufoni ya madhamu vangu. Munhu wacho ari kumuzansi kuSouth Africa asi KB Bozho Natasha. Ndakada kufambira nyaya iyi ndikanzi hauna chaunofambira wakangofanana neboyfriend iyoyo na madhamu. Ndakashamisika kufanana kwacho handisati ndabvisa nautane 7 years. Zvinhu zvakandiomera asi shungu dziripo asi kushaya. Ndibvunzirewo kakuZimbabwe kuti zviriko here izvi Baba Isabel. Hey. Yes. Neimwe nzira ndichitaura ndiri sekuru. Tomboita sekuru Bozho. Chinonzi kuroorana. Munhu zvaari akwanisi kungonotorwa semuchero musango. Kuti mukakwira mumuti munotora mazhanje mobva maenda kucheuka kana kuna kusacheuka hazvina basa nekuti muti wemusango. Mukadzi pakazonzi pane inonzi wanano. Chinonzi wanano chiripo chinoiswa pakati chinoratidza kuti uyu mukadzi weuyu, uyu murume weuyu, uyu akubva kumba kweuyu. Hatikwanisi kungosangana muroti totorana toenda togara takadaro. Ndikakuona musango ndio matasangana. Asi ndofana kuziva kwakabva kune vabereki vavo. Ndobvisa chinoenda pakati pedu chinoratidza kuti uyu ndamutora awe kwedu ndio inonzi wanano yatinoti mari. Pochagwa munyaya anotoenda achiti muri kuzviziva here kuti mwana wamusiri kugara naye wamusiri kuona ndini ndinaye kwete kungogara nemwana wevanhu agari naye. Murume uyu ari kugara nemukadzi haana kuroora mukadzi asi ari kugara nei nemukadzi ndokusaka akufananiswa neboyfriend nokuti boyfriend zvakare haina kubvisa iye haana kubvisa vasiyana papi. Asi ndizvo here kuti mudzimai anoita chikomba murume akada kubvunza oti iwewe nyarara rega kufambira nyaya idzi nokuti makangofanana. Asati murume muri kuti murume akada kubvunza uyo haasi murume. Hanzi mudhumeni uyo anofanaka kubhadhara. Asina madam tombotaurira. Sudzura itenzo Baba Isabel. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza zviri kuitika matima nawo senyika. Nyandoda kutaura pana pa muri yeZimbabwe rigani kuti paka Slovela. Chiri kuti tani? Inzwa mukoma KB. Yes. Pane mhuri baba naamai vakaroorana vachibva ite vana vavo. Vana vakaita vatatu. Vana va Mwari akangovapa indodha kupera. Vakomana 1 2 3 vari vatatu hapana musikana. First born yakaroora ichibva yabuda ikaenda kunovakira kuChiredzi yabva kuSlovela. Kumba kuchibva kwasara vanakomana vaviri, number 2 nenumber 3. Number 2 ichibva yaroora. Number 3 haisati yaroora asi yaane zera rekuroora. Number 2 yaroora ndobva yagara nemukadzi wayo ichori pamba pevabereki haisati yabva. Ndobva yaroora mukadzi wayo ndokubva yaita mwana iko zvinozvi apa 1 year 6 months. Mukadzi akabuda wenumber 2 uyu ari kuSlovela pamba pevabereki uyu akabuda achiti ari kuenda kuchechi. Ndobva aenda zvachose 2016 haana kudzoka ndokuchechi ndokuenda kuchechi ndokunogara pasi nokuudza vabereki vemukadzi kuno kumwana atisi kumuona nanhasi nevabereki vemukadzi hapana kunzwisisana kuti mwana wedu ari kupi. Nyaya dzikaiswa kumapurisa, zviziso zvikaiswa muzvikoro, mafotos akaiswa akanamirwa vanenge vaona munhu uyu tiri kumutsvaga. But mwana manje akanga abva pazamu uyu akasara. Mukadzi akaenda ari 1.
chechi iyi ndo chechi yagara chienda. Ndo chechi yagara chienda. Okay. Vakanobvunzwa vese zvikatonzi akatonzi kuchechi kwacho kwamuri kuti akaenda haana kutopinda chechi zuva iroro. Kuri vati kubuda kwaakaita akatobuda achienda ende haarovhi kuchechi asi zuva iroro akarovha. Right, mukoma wekuchiredzi anopota achiuya kuzomboona vabereki kusulovela achidzokera zvake achiuya nemukadzi wake achidzokera ndidhiraivha dzimwe dzenguva anouya ega kana kataoneka kuti mota ine zvairi kutakura ichidarika neko achidarika neko. Mukoma uyu iko zvinozvi mukatarisa kubva 2016 kusvika 2025 musi wa18 last month ndo pakazoitika nyaya yaita kuti ndive naye panapa. Vagara kudaro paitika nhamo vachishanyirana. Nhamo dzaiwandira kuno kusulovera chikonzero ndiko kazvarwa mukomana uyu. Iye kwaakaenda uku ndiye wana ariko akaita zvekutama. Hakuna rimwe dambudziko rakaitika pamba rekuti vanhu vaisimuka kuenda ikoko asi ndiye aigara achiuya kana kumboshanya. Baba vanhu vebaba vevakomana vakaita accident ndobva vachikuka musana ndobva vaendeswa muchipatara ndobva vabudiswa iko zvinozvi vari pamba kudaro kuchibva kwafamba shoko rekunzi vashaya nematambudziko vafa. But pakafamba shoko rekunzi vafa apa ichokwadi baba vakambodesa kuti vatiperei asi vakazomuka. Murume uyu shoko risati rasvika kwaari kuti baba vanzi vashaika vaive vazomuka anirika kumashure akanetsera nemukadzi wake anozikanwa semukuru achibva atoenda. Vari kuno kusulovera vakatoita zvekutonyorerwa tsamba nekufonirwa nemukadzi mukuru achinzi ini ndakazvikonewa handisisiri pamurume ndakaenda asi zvakandikonzeresa kuenda muchazvionawo. Vakazama kubvuma nepana kubvunza hapana zvikataurika. Murume uyu akabva auya kurufu achidhiraivha motokari yake. Munhu wakauya naye kurufu asi asina kuziva shoko rekuzoti baba vakazoita sei vakazopepuka havana kufa. Ndokubva asvika kunzvimbo yekurufu uku aine mukadzi wemunin'ina wake uya akangobuda pamba achiti ari kuenda kuchechi asina kudzoka. Apo mukadzi uyu atori nevana 2 matwins vainawo vanochinoti makumota murume uyo aritomanyati moti yemukoma wake asvika ari kudaiso ari kutumana nemukadzi wake ndiwo vari kumbaka ndiye ane mukadzi akaenda achiti ari kuenda kuchechi. Mukadzi uyu paakabva pamukoma kepi aitodanana nemukoma aitodanana baba mukuru mukoma wemurume anga atonzi huya ende achienda ikoko akasvika achibva ataka kurojerwa mukoma ndotakonetsera nemukadzi achibva azviziva mukadzi aenda. Ndiro shoko raitaura kuti ndaenda zvangu asi zvaita kuti ndiende muchazviona muromo zii zvake achibva asvika paipai. Vanhu hapana akabvunza vanhu vakanyarara vese. Shoko ravaida nderekuti hapana asiri kuziva mufamily kuti mukadzi wemukomana uyu akashayikwa zvikaiswa muzviziviso mumaredhiyo mumatelevision maposters akanamirwa. Anditika vamirira kuti sezvo ari yeye auya naye achatiudza kuti mukadzi uyu akazomuwana kupi. Vanhu zii ada kuchema vakasvikaenda kutochema murume nemukadzi nyararai Mwari vasotenzwa baba wabefura ndobva wanyarara yangwa kupukuta misodzi yakaenda kubuda iye. Vagara pai vanhu vari kuona 1 hour 2 hours hapana shoko riri kusvitswa vanhu vakangonyarara. Kusvika vamwe atete vazobvunza vakati nai baba munini hanzvadzi vari kubvunza mwanakomana uyu isusu watiitira chinhu chakakosha muupenyu hwedu. Tine imwe ngozi yatakati tichitya zviroti nanatezvara avako hakusi kutaurika nenyaya yemwana uyu. Wazomuwana kupi? Murume uyu akuchitaura iye kuti akushevedza mukadzi nezita remwana pamatwins. My Boniface pindura vatete ndobva apindura zvikanzi pamusoro etete regai ndikuudzeni inini hangu mukuchema maichema zvenyu panga pasina dambudziko ndakatogara zvakanaka ndiri munhu ari kwaye
kubva pandabva kuri kupaenda kainoti matwins aya murume wangu ndiye atori bamukuru pandakabva kunoko handina kana zuva ndikarara musango chakandinetsa ndechekuti inini magariro andaita nemurume wangu anga akaoma ndaive munhu anoshungurudzika akaenda kudoro asingadzoke dzimwe dzinguva risikapiwe mari yechikafu wangu ndaigara nokusimba chakandinetsa ndechekuti ndiwanze mitupo ndakangoona hangu kuti ndikaramba ndiri mumba imomo ndobva ndawirira nababa mukuru saka ndiri kwa baba mukuru asi mai guru vakakundikana kugara nesu vachibva vaenda saka kumba kwanzvadzi yenyu ndiriko vana havatori vana vedu ava ndobva wanyarira zvavo ndizvo here zviri kutaurwa nemukadzi uyu mukomana zvikanzi ndizvo chokwadi ndiye ave mudzimai wangu muridzi wemukadzi achibva asumuka achibva atobva padare achibva atoenda aenda akazodzoka amanheru zviya zvekuti pamba ndopanoita sei pamba ndopaanogara ari pamba ipapo mukadzi uyu akatobika vana tete varipo muridzi wemukadzi achibva ramba kudya wacho anga ari muridzi wemukadzi yayo akaramba kudya akati ndotenga chikafu changu so kutaura kune kwatiri kuita nhasi izuva rechi4 varipo pamba mukomana asati adzokera kupi kuchirezi aripo pamba pasilovera mukadzi wake ndiye ari kushanda pamba apa ndiye ari kutsvaira ndiye ari kubikira vanhu semuroro pamba apa ari kutobikira vatezvara navamwene but vatezvara nevamwene ndivo vamwe vevamwe vaunza nyaya vati ndiri baba vevana vana vangu vatori vanhu vakuru zvokuti watoiwo musha futi vatove vabereke chekutaura nekureva semubereki wevana ava chandiri kutya chite ndechekuti ndakarwara zvokuda kufa asi handina kuona rufu mumba mangu wapera nyaya yakafanana neiyi ndoita sei mwana wangu mukuru ndiri kumuudza kuti wadii wambodzokera vanhu zvavaziva nyaya itangidzwe patsva ndaida kuti kana mwana mukomana akadzokera nemukadzi wari kuti mukadzi wake zvake odzokera naye kana mwana mukomana asara kunoko ndikamubvunza kana asingafari nadzo okwira ari matare but vasina kuteresana zvavari kuita kuti umwe akapinda mukicheni umwe ari kubuda vari pamba vese ndiri kutya zvazviri izvezvi handisi kuziva kuti mwana mukomana mukuru ari kuti ari kudzokera rini ari kuti pano pamba pababa vangu handibve nekunzi ibva uyezve ndauya nemhuri yangu uyu mudiki uyu akangonyarara haasi kudya chikafu ari kuenda chinodya kunze ende akanotenga chikafu chake anoyozodyira pamba kutokuratidzai kuti kudya ndiri kudya but zviri kubikwa pana pandiite sei handisi kuzvida iye mudzimai uyu paakadhisapiya 26 nemurume uyu haana kuzorora haana kuroora anga asina mwana ane mwana wani mukoma kepi anogoroora sei anitori nemhosva kuna tezvera kuti mwana wedu aripi mwana uyu akasara atokura ari pamba atori pamba so aunza nyaya iyi ndivatezvera baba vevanakomana ava naamai vevanakomana ava vari kuti takagara zvedu nevana asi rikabuda richiti jehovha mwari rikanyora kuti jehovha mwari zviri kufungwa nemwana mukomana uyu akanyarara uyu hatisi kuzviziva kuzvakaitiwawo nemwana wedu uyu isusu vabereki tomutonga richiri chii toti muri uradzokera kumurume wako here uramba ari ikoko here kwakadakaramba ari ikoko mudikira nomudana chidani ya tenda 22 minutes to 12 ndopafika nthawi pane manje papa Isabel mune chimwe chiri kupisa here chamungada kutsudzura kumhuri yezimbabwe tongozotora kanhare kamwe chete icho kwadi mhuri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matimana wose nyika ino mhuri yezimbabwe chandakabata pana pamukoma KB chinoti icho mukati menzvimbo ndinoshevedzera kuti Harare kana kuti Hopley mune murume anogara nemukadzi wake nemwana wake anga 11 months zvakare murume uyu zuva riya raivhurwa kunzi roundabout yakushanda murume ari kumuta pakaungana vanhu pachiitwa zvinezvi akabva aenda kumba achinosvika kumba achibva aona pamba pake mukadzi wake ari mumba neshamwari yake asi vakavhara dhoo matitani anogara mu1 room kupi kuhopley achipa kuinterchange achinosvika paya anga ari painterchange achiona ichivhurwa okay mukadzi wake akasara kumba anoroja 1 room nemwana wake ane 11 months achisvika kumba akaona dhoo rakavharwa achivhura dhoo akawanikwa muine mukadzi wake neshamwari yake yemurume uyu anoti handina kufara nazvo aukambi kuti inini handipo kana ndiripo unouya iko zvinozvo handipo unogara mumba nemukadzi wangu makavhara dhoo anoti achivhura dhoo haana chakona chavanga vachiita asi vanga vakagara varipo 2 but vakavhara dhoo vari murumu 1 iri shamwari yemurume anga akagara papi shamwari yake anga agarawo pake mukadzi akagara pake akagara pake papi murume
angari pacheya. Okay. Mukadzi agara pambedha. Pambedha. Mudzimai akagara pambedha. Shamwari yangu akagara pacheya. Mu one room. Vakakiya door. Akasina kukiwa patakara kavharwa. Baba vepamba pavakasvika. Pavakasvika. Vanhu vaviri vakati kudina. Mukadzi akangoti chitotandira handiti shamwari yenyu. Saka vauya vachitoda kuzoona imimi. Ndokubva vaona musipo. Saka ndiro zvandanga ndichiita muno mumba ndichibva ndangogara pai? Muno mumba. Svikanza mukabva ridhoga. Wakagara nemukadzi wangu. Wakadi kunogara panze. Pamwe kwaivhuvhutawo kune mhepo unoziva mwana utosorwa. Ndizvozvo. So zvadaro achibva ati izvo handidi kuzoona futi izvo. Kana ukada kukamana nebheti sauye panapa mukadzi wangu. Iwo ndiwe unogona kuudza munhu kuti no hatikwanisi kugara panzvimbo yakadai so nokuti ndiri mukadzi wemunhu. Ingave shamwari yangu kana hama yangu. Kana baba mukuru wangu mukoma wangu chaicha ukwanisi kuvhara nadhoo naye mumba ndisipo. Right. Murume mangwana kuseni achibva aenda kubasa. Achienda kubasa mukadzi achibva saka akarongedza. Murume ndikati ndobva arongedza hembe dzake nedzimwe dzemurume. Mumba manga muine mari inokwana kuti 900 US. Ndobva aisa pakanaka panodziya. Ndobva pasi. Mwana uya ne 11 months uyayo kuseri kwemba kwanga kune gomba ranga ririko kwakunomisa mugomba. Ana kunopa vanhu. Mwana akasara ari mugomba. So murume uya hatozivi kuti paakabva kubasa ka achinobvunza next door. Ndo paakanobvunza. Zvikanzi tizita ona avhara madhoo kudhara tamboda akatakura bhegi vachibva vaenda. Zvikanzi mwana vanzi hatichazivi kuti mwana wanga ana here kana wanga asina. Auterega ndimbotenderera kuseri chimbotose makore iso ari kunzwa kamwana kari kuchema kari mugomba. Ndozobudisa mwana mugomba. Aenda akangomufonera kuti ko uripiwo zvikanzi usandibvunze kukurova usandibvunze kuti ndiripi. Iyo ikoyo wafona iyi ndiye kupedzisira. For sure aichapinde anenge akatochinja line kana line akachinja akushandisa rimwe. Saka mwana akabva mutora achibva muendesa kuvabereki vake amai vemurume ndokwaari. So mukatienda paWhatsApp channel yedu munotoona zira remwana wachona. Mwana wacho aripo. Aripo. Muchatoona zira remwana. Zvinorwadza. Murume ari kusiririka rurwadza kuti ko kana afunga kuenda kukutsura kwandakamuita here kuti inini haukwanisi kugara murumu imwe one room neshamwari yangu yechirume makavharirana dhoo. Ndakakanganisa here kana kuti pane urongo hwagara huripo. Vanga vane nguva yakareba sevarorana. Vane mwana 1 ane 11 months. Okay. Uyi shamwari ichiripo here? Shamwari irimo munzvimbo imomo. Okay. Poshaikwa chembere. Bere rorutsaimbi. Rorutsaimbi. Zviri pachena. Pamwiti batsirei. Munati kudini ko? Ndechekuhopley. Ihopley. Amai, hopley. Hopley. Tikueko. Urombo hauzoite one room aizoite mani. Chiko. One room. One room. Vaidi kugara panze. Kanga kekutangere kwaona vari mu one room. Ndikutaka kuonekwa but komana nanu shamwari inogara chisika mazuva ose. Apa yakatambira mukomana aenda kutura bablas. Cell One Electronics iri kukupa imukana wekutenga ma cell phones kana ma gadgets amunoda. Cell One Electronics baba Isabel ndo panotaura paya kana mukoma tawo kuti uyai mutore ma CCTV. Anditi mu one room. Uise mu one room imomo. Uri kutura bablas ikoko. Unengochona pa phone yako unengo atenga. Akaterera utunga miri uchitaura kadai so. Shamwari yangu hiyo. Akagara pachena. Uyo wasika agara pa. Maisive kumasingo. Ekumasingo murora ukurova ka anabankuru achipapaidza kusvika pana atezvara. Yes. Ko iye mudzimai wokumfako seuya wokusiwa nemurume mushure mekunge shamwari yauya kakuzointroducwa ichisvika yakadhakwa zvikanzi watora munhu patachiraini akazoita semudzimai uya. Iko zvinozvo ndichadzwa mukoma KB ndichadzifambira ndinzwa kuti yapapi pari zvinozvi nekuti murume akanga kuti angasasiya chikafu asaiti cheye achishedzera kuti handikwanisa kugara neuriwo patachiraini. Mukadzi wachishedzera kuti ko inini mabasa handisi kuramba ndakamabata kuti yange iri nguva kuti ndanga ndisina munhu pandave mumba iko zvinozvi ndiri munhu adzikama ende chokwadi asina kumbobatawo mabasa erima ndiani panyika kana mubhaibheri makanzi asina kumbotadza zvachoseka ngaite sei ngatake pakashayikwa munhu jesu aisudza musana kuona pasisina munhu anagweja vese vakawatiza. Asi mashoko ari kutendera chidaro asi sati taona shoko rinobva kumuridzi. Amai vemwana vakabuda nemwana asi havana kudzoka naye. Yes.
sekuripota kwamakaita mashoko arungotendera kuti mwana akazowanikwa asi vabereki vemwana avasati vakonfema vagari vemunharaunda pakashayikwa mwana vakazoona baba naamai ava vachivhura takshop ndopa vakashedzera kuti chimbomirai izvozvo but ava vaishevedzera kuti zvetakshop hazvineni kushayikwa kwemwana ende isu sagara chimbotsvagawo apo neapo saka dzimwe dzenguva kwaitiri kuda kumisa takshop kuti mukufamba vaone chokuita sei chokufambisa chitsvaga vachitsvaga mwana asi mwana kuri kunzi asi harisati tanyatsonzisa kuti ichokwadi here asi kusanganisa vamwe vavakidzani vari kutaura kuti saizvozvo tinotenda mhanyai paNational FM WhatsApp channel muzvionere mega uchidaka kujoina ingotumira iziro kuti link pa0713938538 0713938538 kana 0712393852 shamwari tina kunaka unopinda mumba mangu muhwani kumundisivo iwewe shamwari handikafona foni yako ikaramba kupinda saa ndikazongoendaka saka ukadi kutora chea ukagara panze aiwa handitati kangogara papasina aleki gweja usadaro aiwa chokadika ukaona mukadzi achiramba kutsurwa zvadzo kuvhunduka unge unakaturike pane zvaite taitodanana neshamwari kuti vaidanana bhozi ndakutsuura akabva waramwa kutorongedza zvinhu wakenda saka kuti ari kupi izvozvo pamwe akatenda kune shamwari sekanoda mune paakatenda kwagara achisangana achionana ari kutorojera muhopuri imomo saka murume anofanira kutenda kumabereki omudzimai onotaura kuti aiwaka ndo zvakaitika kumboko onoti wochengeta sei mwana wake mukadzi ibenju kutsurwa chete ari wangu aiwa ndoti aiwa kudi kutsurwaka ndiri baba pamba kaini pakaipa hazvina kunaka tikushawa kuti toita sei shamwari yangu ndo shamwari yemudzimai here nebaba isado aiwa shamwari yangu asi shamwari yamadhamu saka zvine muganhu here pani pazvinogona kugumira here paripo pazvinogumira aiwa haizvi zvanyanya ona shamwari yeye kudharireni kuti yasejonzi nemudzimai wangu akuseka kuti motivational quote of the day mafara yaravhida yara chikungu tiri kumapasuwa kana Dr. Brian Ngosi. Dr. Brian Ngosi ari kuti upenyu uribe kuuma nenge bvaunifunga kana bvaunikumbuka mazi bzinikhoza kakuchoka pa vantu vaunidiyezana nawo amwewo arauma nsoro leka kutora nzeru zazinji kuita mamiriro ya bzinthu upenyu uribe kakuuma nenge bvaunifunga mazi bzinikhoza kuchoka pa vantu vaunidiyezana nawo amwewo arauma nsoro leka kutora kanzeru zazinji kuita mamiriro kaya bzinthu. Life is not difficult, it is the people all around you that may be difficult. Do not make public opinion a benchmark. Life is not difficult, it is the people all around you that may be difficult. Do not make public opinion a benchmark. Upenyu hauna kuoma semafungiro ako asi vanhu vaunodyidzana nawo vanogona kunge ndiwo vanenge vakaoma musoro. Rega kutora kapfungwa dzive vazhinji kudzita kachipimiso. Right, upenyu hauna kakuoma semafungiro aunozviita asi vanhu vaunodyidzana nawo ndiwo vanogona kunge vakaoma musoro. Rega kutora kapfungwa dzive vazhinji wodzita kachipimiso. Ndiyo ka motivational quote of the day kubva kuna Dr. Brian Ngosi. Ndiri kuona baba Isabel muri kusekerera hanzi kudi ndiani aunza motivation ndi Brian Ngosi. Brian Ngosi, yes. Ndiyatadza kuziva kuti ndiri kusara papi vanhu vanotamba navo ndiwo vanogona ngokaoma musoro. aiwa kuti vanogona vakaoma musoro vari kukonzera kuti zvikuomereiwo futi zvindiomere ndichirasika mune maexample ndichinja hama mune maexample ndikagaragara ndo hecha Negativonzwa vateereri 0713938538 0713938538. Hello pa National FM Radio. National FM alo zvirisese mukoma mushe mukoma parise pabasa parirati tiri kutaura nani ari kupi mukutaura kaswa mutukudzi paescuta mutukudzi wati tiite sei zviri kupisa izvo mdhumeni uyo akanyanya apa akanyanya mudhumeni here kana kuti madzimai aiwa akabatanidza vakadzi kunowanza vakadzi zvokudaro aiwa ndabatwe mdhumeni ataute zvese uyo munomubata nemhosva yei akadani vakadzi vese vari 2 awo wobhadhariswa
ndabhatariswe zvokutodaro chandatombhatariswa zvokutobhatariswa zvokutoendwa chaizvo. Ko madzimai afanire kubhadharawo mudzimai waMudhumeni? Ati madzimai aya akadanana naMudhumeni haafaniriwo uri kubhadhara mukadzi waMudhumeni akaenda ka? aiwa mukadzi waMudhumeni anofanira kutobhadhara bhoza vakadzi ava ndo vamwe vatofune neproblem saka anofanira kubhadhara funi mukadzi waMudhumeni. Mudhumeni ubhadhara futi wokutaito. Mutukudzi. Dai wanga uri wa murume umwe mudzimai akarovana waita sei? Mati nguva vakevi. Dai wanga uri mumwe warume une mudzimai akarovanapo waita sei? Inini zvombofesana neMudhumeni bhozi yakakozesa. Asi mudzimai waumurambe? Aiwa mudzimai apa kapa. Totombodzokera kumba tomboonesana. Ya saka ipapo ava ndokuchapera kumba bati Mudhumeni ndambopana mobhadhara. Torai kamwe muterere baba Isabel tenzwe kuti anoti kudiniko. FM alo? Baba Padi. Yes baba muri sei? Anditi tiri kutaura nani ari kupi? Mukoma Mada kumarondera mati tiite sei munoda kubatsira pane chipapa? Pane cheMudhumeni icho. CheMudhumeni ichi? Mudhumeni wakanyanya Mudhumeni. Muri miss. Asa jana mosa, akadzare mosa. Jana mosa vakadzi ndo vane mosa. Ndari mosa ndazvido akadzaro. Yes. Saka dai murimi maita sei? Ikadiri akadzara pasi. Ndofara akujeka jana mosa. Oh, saka vakadzi vaingorova pasi. Akadzi vanorova pasi. Jana mosa. Yo mukoma wokutora kamudzimai womuning'ina. Right. Kubva 2016 vakatozozviziva gore rino. Lekezani kati takureka mbodzi tenzwe kuti anoti kudini muterere pa 0713938538 nasi kudanga Malemula Uzi akuya kamanje tichitsvaga kuti ndiani awina. Hello pa National FM Radio Kanyemba. Yes. Yebo. Ambassador tinashogotora pa Solomio. Pariseko pa Solomio. Azolomio pari bho. Mukoma wako obvatora mudzimai wako uchifunga kuti adisappear from 2016 ozoziziva 2025 vatove nevana. Inini Kanyemba ndoda kutaura zvinhu zvakasiyana nevamwe ka. Ndezvekuti murume akatsvaga basa akarowana anoshanda. Nhau iripo ndeyekuti mukadzi kana uri pane murume gadzikika. Saka nhau iripo ndekuti kana munhu uri pamurume munhu unofanira kugadzika. Murume akatsvaga basa akarowana anoshanda. Problem tinoipa kuvakadzi. Saka vakadzi ngavagadzikike, vakadzi ngavaite hunhu kana uri mukadzi wemunhu. Ndo zvandoda kutaura chete Kanyemba. Apa pane varume vana kuita hunhu futi kapa. Murume futi akatotora mukadzi womukoma wake. Ndiani akatadza kuita hunhu apa? Mukadzi unofanira mukadzi iva uchiramba varume kwete kungoda varume vese. Kwazi nhau iripo ka ndeyekuti murume ndiye anotsvaga basa. Mukadzi wozoti riri basa riripo. Saka problem tinoipa yakunani. Saka apa hausi kupa mukoma wako mhosva yekuti akadanana namainini. Aiwa handisi kuapa. Problem iri kuvakadzi. Night Nash. Unganotsvage basa pane munhu ari kushanda kudhara. Unenge watoona kuti panoshandika. Ndoaplaya basa ramanager munzabwa iwo aripo. Ndo zvinenge zviripo but zvakuenderana nekuda kwekuti une munhu wacho ane hunhu here kana kuti haana. Munzabwa wanenge wasingade kushanda. Rega ndingomutsa vaviri vachiraduka Nyemba. Rega ndimutse Shakman Matono, Kelvin Shiwawo, Victor Gati, Waddington Mpwanya, Design to Discuss. Rega Samuel Innocent Manyoso, Peter Zulu, No Better Better, Prince Mnengiwa, London Chingai, Promen Mandembo, Varuka Manura, Mainosa, na Tremo Liba, not yet birthday, kuna Andrew Kambasini. Tinashe gotora twamara tumari. Okay, tinotenda vaita basa. Nyaya dzakawanda dziri pachannel mhanya ipapo anditika munodziona mega tabvunza kuti nderipi zita rakawandirwa
munyika yeZimbabwe pa channel right gender zita rakawandirwa rinoshanda kuvarume nemadzimai asi rine munhu akawanda munyika ino yeZimbabwe. Zimsas ndio yakaita tsvakurudzo iyi ikatoona kuti zita iroro rakawandirwa. Pane agona here Natasha Zeko? Kana aripo agona ndiani uye ari kuwanei? Aripo agona anonzi Perseverance Zengeni from Dakwetsi. Padankwes kwa mainosa uko ati zita rinonzi kudini? Tinotenda. Yes, maizviziva here kuti zita rinonzi Tinotenda ndiro zita rine vanhu vakawanda munyika ino yeZimbabwe. Pa number 2 pane zita rinonzi kudi zviya Tinotenda number 1, number 2 panani? Tawanda. Number 3 pana Tafadzwa. Number 4 Takudzwa. Number 5 Tendai. right. Tinotenda rakawandirwa zita iroro rine mapercentage anosvika iwo 3.9%, Tawanda 3.2, Tafadzwa 3%, Takudzwa 2.4, Tendai 2.1. Obvious Kanyemba number 6. Bosho hakuna. Washington 0.01. Vanenge vachida kukubata munobatika sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe kune vateereri vese vanga vachera kwaniswa vari kuda kwandiri. Regai ndikusimbisa ndiri kukumbira regere kuti namba yamagara muchiziva inogona kungetenga kushanda mangwana. Foni yakarasika nezuro kune vanga vachifona, kune vakatumira mameseji. Namba yedu 0771 haizi kuita. Ndoda kukupai namba yamunogona kushandisa pazuva ranhasi kusvika namba yakuita. Nditeererese muri yeZimbabwe. Namba inoti 0782 029 270 0782 029 270 0782 029 270 0782 029 270 ndiyo namba yamuchange muchishandisa kusvika namba yakuita chikonzero. Foni iyoyo yakadona. Ndinoti muri yeZimbabwe ndapota musabhipa tendai tindo masenu mucheki mukuru po rikiti bo.